Kubatikana nevabereki vanotorana baba namai kuenda kudiaspora. Nyamushi uno mu studio mwedu atina Willow Chips kuita nherera yona ingoma iri kurira iri pachipezwi rangu iri kubva kuna Willow Chips. Ngoma inozwi nherera dzine vabereki. usina anya navo vana va 17 minutes to 3. munoberekereko musina anya navo vana va Mwakaita wani mukoma Willow Chips. Aiwa ndinodakara mwakadini yenyu. Ndinozwa kudakara kunge ndinemwi mwambotishanyira kudai zuwa ranyamushi. Kuri seiwo kwamabva? Aiwa kwandabva kuri nani ndinotooneniwo ndinodakara kudaiwo ndiri muno muzuwa ranyamashi. Ndinobonga mukoma Willow Chips. Muzuwa ranyamushi tinoda kuti timbozwa kuti unozwi Willow Chips ndianani, kwaakabarirwa, kwaakakurira. Right, unozwi Willow Chips. Wakabarirwa kuchiredzi. Akabarwa mugore ra 1984 uri musi wa 9 April. Wakabarirwa kuchiredzi. Akazokurira kwa Muumbe Panyazvikari ndo kwaanodai ari kugara zvinezvi Willow Chips. Alright, kwa Muumbe Panyazvikari payana. Ndivyo zvemene. Ndo pamunenge, ndo pamuri kugara, ndo pamunooneka mazuva anaya. Ndo pandawo apapo. Ndinozwa kudakara ngekudaro. Ndizvo. Ndinokumbirawo kumbozwa mukoma Willow Chips kuti zita rekuti Willow Chips ndo zita renyu ere rekubarwa ndirona kana kuti zvakaema sei? Right, ngendaa yezvakuitwa izvi manje ndo pakubuda zitaro rakangoti nzvengeswe mbichana. Ngekuti remene ndinozwi Wanda Chipanga. Wanda Chipanga. Asi ngenyaya yemushando vakutaiwa yemangoma iyi uri kubika machips zvikazaiwa kuna Wanda ngatachiti Willow. Akwaye pakubikwa machips zvinezvi zvonaka manje zvotapira. Azina rochichinja kuti Wanda Chipanga rochienda kuna Willow Chips. Ngendaa yemachips anaya anotapira kudai. Ndinobonga anowawira machips akona ane munyu wakanasa kurungwa zvakanaka. Vanodaro. Ndinozwa kudakara. Ngoma yekuti nherera dzine vabereki, ndinoda kumbozwisisa kuti mwanga mweimboda kumboedza kureketa kuti kudini ngengoma ineyi. Ndiri kuona kuti ngoma ineyi yakazwi nherera dzine vabereki. Ya zvandandida kuedza kuti nditsanangura apa zviro zvakayama sekudai. Kana ndichiti nherera dzine vabereki, ndinenge ndeida kuedza kubata kuti kune vabereki vanobva vachiti vari kuenda kumabasa. Uye votorana vese. Tosiya vana vasingakwanisi kuti vangasara vachizvingwarira pamuzi. Vozwi ndivo vana vakasiyiwa pamuzi wone chidangwe chine makore ngatiti 15 chiri kugara nehwana hwamai hwiri hutatu ndo chakaningira vanawo vasariwe navo vabereki vari kuJoni. Vanawo veizviponera vega. Ndo matinozosangana neunherera hwavo vana vangu kuti kana pakazopinda sedambudziko rinonyanya kuti rizobuda pane unozi vana idzi dzamira senherera. Vabereki amene kuti tingati ngekutama ngokuti vakaenda veshe toti ngekutama kana kuti ngekuzoshayawo hanya nevavasiya. Vana vanosara vaitambudzika veionekwa ngevantu vano vakagarisanawo navo. Dzata nherera asi vabereki variyo. Alright, saka ndio panobuda kuti nherera dzine vabereki. Inherera vana vanenge vakasara vega asi vakasara vasina vabereki. Vabereki pamweni vanenge vakaendawo kumushando kana kuti kuri zveipara vanange ndaa yemabasa kusiyana kwawo. Vana vosara vari vega zvondobuda zvakuzoti inherera dzine vabereki. Ndinobonga mukoma Willow Chips ngekuzwa izvozvo. Ndinoda kuzwa inini mukoma Willow Chips kuti mune dzimai ere, mwakaroora ere? Ya, mukoma Willow Chips nganditi dzimai riripo. Dzimai riripo. Hino munozvibhalansisa sei kuti zvemangoma nekumuzi zvinonasa kuenderana ere? Muri kumbonasa kumbozvibhalansisa sei? Balance yakona, balance chikero pachikero apa. Ya, zvengoma izvo zvazvinoita manje kana wazvida zvengoma izvi uine dzimai. Shuwa zviro zvinorema
kuti uzwike kuti uri kuenda koita ngoma. Vasikana sikuziya ngezvinoita ngoma. Vamweni vanofungidzira kuti ngoma dziya idzi kana tichidziita dzine zvimweni zvatinoite indoite kungoma, asi ngatisiye izvozvo. Ngatiyaiye kuti zvaari kumbotaura pangoma uri kumboreketa uri kumboita ngezvei. So ngezvimweni zvefuti zvekuti ukagara nedzimai rako uite ngoma rikazviyaiya kwazviri kubva nekwazviri kuenda, rinokona kutotaiwa baba dai maramba meidaro. Ngendaa yekunaka kwazvo, kuwawira kwazvo. Handiti mamboreketa ngendaa yekuti machips anaya akuwawira kunenge kuita machips kunoku, dzimai rinokona kutoti baba dai maramba meidini meienderera zvinenge zvakajeka. Pakanaka, ndinobonga mukoma Willow Chips ngekuzwa izvozvo. Ndinoda kuzwa kuti music yenyu iri kugashirwa sei ngevanhu. Vanhu vari kuigashira sei music yenyu yamunotidzai? Ndingaitenga kudzipupurira, ndofunga vakatoyaiya zvinezvi. Aiwa, nini ndiri kutotenda tichiri kutanga zvaiite sekuti zviro zvemahala nemadzimai ramambobhuya rineri aitomboitenga acharambidza, asi ngekuti vakazoona kushingirira kwacho uye nezviri kugadzirwa zvacho vakati nyika yoshe iyi yoti machips kubhuya kuti baba vari kubike zvinonaka. Aiwa, zvakatindira kuguma neJoni nekupi. Saka aiwa, zviri kutambirika ende ndiri kutenda vari kuramba vachitsigira, vari kuramba vachitaiwa endai mberi. Ndinobonga ngekuzwa izvozvo. Muzuva ranyamushi pavemuganga FM pa 106.8 andina mukoma Willow Chips ando vatiri kumboita hurukuro navo mustudio mwedu pa stand number 11 mufezi 1 tiri mwachecheche. Ndinoda kumbosimudza ngoma inozwi nherera dzine vabereki. Ngoma kubva kuna mukoma Willow Chips, ngoma inozwi nherera dzine vabereki. Mukoma Willow Chips, ndinoda kumbozwa inini kuti kurudziro mwakamboiona kuri, wakamugwinyisa panyaya dzekuemba dzinedzi ndianani? Vakagwinyisa panyaya dzekuemba handingatoti ndo ruzhinji. Iro rakazongara kutodudze kuti aiwa iwo uri kuzi Willow Chips ndo vakatosimbisa, vakapa zita ngekuzwa zvazviri kuitika kana kuti vari kuzwa zviri kuitika. Saka ndo vakagwinyisa, vari kuramba vechitinga zvidaro, ndo vakatopa simba. Ndinobonga ngekuzwa izvozvo. Mukoma Willow Chips, ndianani muembi mimwe wamunoshuwirawo kuemba naye kana kuti wamunoti ndikahambidzanawo nemuembi unoti bani panyaya dzengoma dzinedzi andinokona kuenda mberi? Ndianani muembi wamunoshuwirawo kuti mukamboembawo naye zvinobanasa kurungwa munyu mumachips, zvonasa kuwawira zvemene-mene? Ipapapa handichadi kuti muimbi, ndoda kumboti vaimbi. Zvandoda kuti vaimbi mukatarisa musambo wandiri kuita musambo uyo ngeweculture. So musambo weculture wakaitwa ngavakati wandei vatinoziva, vakakutangira kunana Thomas Mapfumo, toenda kunana vana Oliver Mtukudzi vaibatawo nekudaro, vana Mike Mopu, kusanganisa izvezvizvi tine vachitori mukati mavo vakafanana naJapreza. Ndo vaimbi vandofungidzira inini kuti kudai zviya zvaikona kuti ndisanganiswe navo, andofunga music yangu inganasa kuchienda pandau. Ndinobonga mukoma Willow Chips ngekuzwa izvozvo. Hino mune vamakamboshandawo navo ere vaimbi vane mukurumbira, vaimbi vapa musoro mazuva anaya, mune umwe ere wamakamboshandawo naye pavaimbi vane mukurumbira?
Ipapo apa ndingada kunyepa. Aha. Ndingada kunyepa. Ichitori shuwiro yekuti kudai aichitovapo kuti timboshandawo naye. Ndinobonga ngekuzwa izvozvo mukoma Willow Chips. Apanapa pane ngoma iri kubva kuna mukoma Willow Chips, ngoma inozwi kwamusanditeera. Hatimboisimudza mumbozwa vateereri. Zoka azikuti vanononoka wachanyumwao kuchimani ndinoenda naniko ini ona kwamusanditera kugoma rinoera vana bebe kuchimani ndinoenda naniko ini kwamusanditera kugoma rinoera kuchimani ndinoenda naniko ini ikakwamusanditera kugoma Mukoma Willow Chips, ndinoda kuzwa inini kuti nguwa imimi yamunodakarira kugadzira music yenyu, nguwa yamunodakarira kuita zvekunyora ngoma dzenyu idzi, imbori nguwa iri zvemene-mene? Inini zvandinoita pakunyora music yangu kana kuti nguwa yandingati nguwa yakanaka. Kana ndichigadzira music yangu iyi ndinonyanya kutoiita ndiri pabasa, ndine zvandiri kutoshanda. Alright. Ndine zvandiri kushanda, ndinowanzo kudzaraidza ngekuembera mumwoyo kana mupfungwa. Zvandiye ndichitofunga ipapo ndichitogadzira ndiri kutogadzira, kazhinji ndiko kunotobudira mumanzi yangu. Saka ngoma dzinobuda mutori pamushando? Ngoma dzinobuda tichishanda. Ndinobonga ngekuzwa izvozvo mukoma Willow Chips. Mune zvitsva here zvamakabudisa zvine zvuno kana kuti zvitsva zviri kuda kubuda mazuva anoteerana? Pane zviri kuuya kuti tigare takasuka nzee? Ndiri kuti ruzhinji ngarugadzirire kuyaya damba refu riri kuuya. Damba refu rinonzi Simba Ndimi. Aiwa, riri kutobikwa. Damba refu rinonzi Simba Ndimi. Kuapa meiti Simba Ndimi munenge meironza anani? Right, anditi ndambobhuye kuti ndo vakatonotapira. Alright. Inonge kuchiramba vakwe veidaro kwavakaita. Ndoramba hangu ndeikekeya. Saka ndimwe munondipe simba. Ndinozwa kudakara kana meireketa kudaro mukoma Willow Chips. Ndakatika nditore mwana ndenyaradze, ndokutika nditore mwana ndenyaradze, wanike chimwana chenjuso wasikana iyere, wanike kachimwana chenjuso wakomana, chikati iwe mukomana iwewe, chikanzika iwe mukomana iwe, irika komora wapinda iwe, ndoka kwamusanditera mukomana iwe, ndoka kwamusanditera mukomana, zvikanzi wanonga mari uboroke, akanditi wanonga mari uboroke. Mukoma Willow Chips, atinoda kuzwa isusu kuti pamunoita zvekutsikisa music yenyu iyi, ngari mastudio amunonyanya kushanda nawo, mastudio kwamunorekodhera ngoma dzenyu dzinedzi? Inini handisati ndane mastudio akawanda hangu kubva pandakatanga kuita zvemumhanzi izvi. Ndichiri kungoshanda ngestudio imwe pandakatotangirawo kutoti ndapinda mustudio, ndo mustudio mandichiri mandichitoro kurekodherana nhasi, ndiri kushanda nestudio 1. Alright.
Inozwi kudini studio inezi? Studio iyi ndiyo yavari kuzwa ruzhinji iri kuzi Black Roots Studio. Okay, Black Roots Studio. Inooneka kuri Black Roots Studio. Pangadai pamwene pane umweni muembiwo uri kutonesekawo ngekutsikisa ngoma dzake. Unokona kutozwawo kubva kuna mukoma Willow Chips ngendaa yekuti ndiri kuzwa kuti zvemene-mene ngoma dzinedzi dzakatsetseka ende dzakabagadzirwa zvakanaka-naka. Right, Black Roots Studio inooneka Parimbi. Alright, Parimbi. Ende izvozvo. Muchipinge muno. Muchipinge muno. Akomana ere. Pachibunji apo. Ndinobonga mukoma Willow Chips ngekuzwa izvozvo. Ndingangoda kuziya kuti mukoma Willow Chips mune rimweni ere basa ramunoshanda kana kuti munongoita zvekuemba zvega? Right, inini zvandinoita ngandisasariti ipermanent. Alright. Asi kuti ndinongobatawo apo neapo akaita magawu. Ndingamati magawu ngekuti ndinoti ndikatozwawo hamba iyo ndinombaende ndondotsamwirire zvinoitwe. Handitika. Ndinozwa kubonga ngekudaro. Vatereri munokona kundinyorera mwadi pa 0715955630 mweimbo kana kuti mune mubvunzo dzamunenge meida kumbozwa kuna mukoma Willow Chips kana kuti meida kuvagwinyisawo panda yemangoma ineyi panda yemimhanzi munokona kundinyorera mwadi apapo ngenjira yema SMS messages kana kuti pa WhatsApp. Ngoma iri pashi pezwi rangu inozwi kwamusanditera ngoma iri kubva kuna mukoma Willow Chips. Ndafunga kuchimani vasikana ndafunga kwamusanditera vakomana kuchimani ndinoenda naniko ini ona kwamusanditera kugoma rinoera vana bamai kuchimani ndinoenda naniko ini wakwamusanditera kugoma rinoera vasika marine chitema mukoma we ansika marine chitema mukoma we ipapo taitsvaga mari vakomana kugoma taitawo mari vakomana iwerewo ikoko tichitsvaga mari vasikana iya vakomana weiyerera vasikana weiyerera vasikana iya vasikana weiyerera vasikana. Mukoma Willow Chips tingada kuzwa kuti maane maalbum manganai kana kuti maane ngoma manganai kubva pamakatanga kuita zvekuemba zvinezvi? Kubva pandakatanga kuita zvekuemba ndinotarisa kuti ndikada kuerenga kuti maalbum manganai. Ndingati maalbum akukwana kuita 2 uye nedzimwe ngoma dzandaemba akaita masingle ndikuedza kuti dzandaemba zvekuti ndaikwanisa kubudisa 1 kana 2. Saka aripo pari zvino andakati ndakambotsikiswa ari maalbum ndikuerenga kuita 2 rechitatu ndo randagondesa kuti riri musinde iro. Alright. Saka rekutanga rakona album rinozwi kudini nerechipiri rakona mazina akona? Right, richiri pasinde ndiro iro rechipiri rine idzo dzamuri kuzwa dziri kurira iro ndiro nherera dzine vabereki. Album rekutanga zvandakaita inini pakutanga pangu ndichirekoda music ndakanga ndisikarekodi type muhlobo wemusic iri kuyayeka iyi ndaimboita kamix ndichambotsvakako kutengesa zita ndaimboto ndikamboita zim dance ndombobata gospel. So inini ngesemunhu wakabarwa akakura eita zvengoma ndakazoona kuti aiwa rekai inini ndiite ngoma idzi ndichibadziite maitire angu andakakura ndeita ngenda kuzimu dance ino nekugospel ndizvehe. Ndo pandakatosiya kuti ndizoita ndakuti culture. Alright. Asi kumashure kweshe ndaidhibanisa ndaitoti ndikambozwisa antu yegospel ndombozwisa antu yezimu dance ndikati aiwa ndamusharuka makore andareketa apa ndofunga vazhinji vabayaya kuti muntu wa 84
ndikatanga ndichimboembe zvechisharuka. Handitika. Ndozvemene. Zvinodakadza kuzwa kudaro kuti mwaimbopota mwaimbodhibanisa mweiti mukamboitawo zimudhanzo mumboitawo dzakadai muchiri kumbozvimaketa. Ndozvemene. Ndinobonga vatereri, ndinogonda kuti muri kuzvizwa. Muembi wandinaye muzuva ranyamushe unozwi Willow Chips. Muembi uyu unobaemba ngoma dzinobanaka dzemene. Andiri kuona Mwadi panapa pane mutereri wanyora Mwadi uri kuti ngoma dzavo kwaidzino tirangaridza pasi chigare uye kupona kwedu kwechindau. Mutereri uri kureketa kudaro kwai keep on mukoma Willow Chips kwai ndiri kuyayeya. Mutereri unozwi Mayanga Digital ndo vatinyorera Mwadi nei veigwinyisa kudaro. Aiwa, ndinobonga ngekugwinyisa kwawo mukoma. Aiwa, ndicharamba ndichiita zvavari kuda zvongo kuti ndo zvandakatoti tsitsitsi ndizvizvozvo. Ko mukoma Willow Chips, ndinoda kuvunza inini kuti ngoma dzenyu muri kudzitengesa ngenjira iri. Ndinoona kuti mazuva anaya piracy yati wandei kudarika mazuva ekare. Saka muri kuibita sei nyaya yepiracy inei? Ngoma dzenyu muri kudzitengesa ngenjira iri? Right, pona apo pachiri nedambudziko mbichanasi kuti ndinofunga kuti dambudziko iri takuenda koripedza. Ngekuti kutanga isusu tichiita izvi takataiwa tisatanga kutengesa ngoma, ngatingo recorda ngoma teimburusa. Tizwe kuti zvinodairika ere tochizotengesa ngoma. Saka paalbum iro ramuri kutozwa iro nherera dzine vaberekiro taingoshanda nestudio yedu vaitirecorda, kwete kuti inini personal ndine account yangu yandaitengesa nayo music yangu. Kwete ndandisati ndatotarisira izvozvo. Ndanga ndichitarisira kumboona kuti ndinoita zvinoda vanhu here kuti ndizoona kuvatengesera zvavari kuda. Saka ndiri kuchitarisa kuti aiwa ngoma dziri kudairika ndichachivhurawo kabhanga kekuti music ichiona kuchitengeseka. Handiti? Ndinobonga ngekuzwa izvozvo. Atina mukoma Willow Chips mustudio mwedu paVemuganga FM. Ngoma iri pachipezwi rangu ingoma inozwi Ndiro Yangu. Ngoma inobva kuna mukoma Willow Chips. Ndimboisimudza mumboizwa vatereri. Wananokona kurwara kandizepo chero ukatora mapitso kaprofita sei asi kutsakuma nekungurira mandiro yangu ndati mwana anogona kurwara kandizepo chero pauya mapitso aprofita sei asi zvisakuma nekungurira mandiro yangu chikomana chemombe ichi chingadzidzore sei asi chisakuma nekuchira kamundiro mangu chikomana chemombe chingadzidzore sei asi chisakuma nekuchira kamundiro mangu. Yeah, my boy. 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 Ini handigari pamba pasina mutemo wangu. Dati handigari pamba pasina mutemo wangu. Ikarama pano unozara weka weka. Ikarama pano unozara weka. Ndine mutereri panapa wanyora Mwadi. Mutereri uri kuti muri sei DJ Manyama. Kwai mungomana uyu unobakonesa zvemene kwai musambo wake uchamubhadhara. Kwai ndini ambassador Dr. Modern Matanda wemakonjana. Ambassador Dr. Modern Matanda vari kuti kwai rambai mwienderera mberi nemangoma anaya kwai zviri kubanakidza zvekuti apamberapo apeno atiziwo. Aiwa, ndinobonga ngezviroto zvakadaro. Ndo vari kundigwinyisa, ndinobonga. Ndo vanoita kuti machips ayana amamboronza ngezvawo wawirira. Ngiri kuwawirira. Inini changu kungofutubhaya. Ndikazwa voti uri kuwanza munyu kana kuti toronga yotsonga ndine nasirisa kuti ndisiye vapa nguva yakutaiwa zviri kuita. Saka ndinobonga hangu ngevari kuti
zviri kuita pane zvavakatarisawo pamberi. Ndinobonga. Ndinobonga mukoma Willow Chips. Mukoma Willow Chips, mungambotipa were freestyle pamweni vamweni vantu vena vanenge veiti mukoma Willow Chips vana vamureketero wavari kuita ezwi ravo anezwi ravo rinozobuda pakuemba zvati siyanei. Zvinyi zviri kumboitika kana kuti vatumira munin'ina wavo kana kuti mukoma wavo kana kuti manager avateereri. Ndoda kuti munase kuziva kuti zvemene mustudio muno mutina mukoma Willow Chips. Mungatisira were freestyle vateereri vambozwa. Aiwa, izvozvo ndiko kumushando. Pinda inayo timbozwa. Right. Freestyle yandoda kupa apa ndoda kuti ndipe ye album ratakatarisana naro. Album tati riri kuuya manje rakanzi Simba Ndimi. Pane nziyo iripo ipapapo inonzi Sango. Yeah. Shango pachindau. Ndo zvemene. Saka nziyo iyi tiri kuibata sekudai. Ndirimo musango ndofamba sahwenje vakomana. Ndati ndirimo musango kufamba sahwenje vasikana. Ini ndirimo musango kufamba sahwenje vakomana. Sango iwe. Nditarire sango rangu. Sango iwe. Chimba ndiwanewo sango. Ndiri munhane muri sango iwe. Nditarire sango. Ndati simba rangu ndiwe iwe. Unosimbisa kasambo rangu. Inga wakati uchapa wadzungaira neta. Ndinozwa kuti akomana ere ngoma dzinedzika dzinobanakidza zvemene ende munobanasa kubaita zvemene. Panapa pane ngoma panapa yakazi Jerry. Ngoma iyi yakazi Jerry mukoma Willow Chips. Mwambofunge zvemene mwakambosungwa ere? Zvandakaita manje pangoma yakazi Jerry. Iyambiro yandanga ndichipa kunyanya pa ngoma iri kuzi Jerry. Tine vanun'una vedu nana mukoma vanoti vakaenda Joni. Vari Joni. Apeno dani makambozvionawo kuti obve Joni. Vamweni vano vekudhaya kwaivakwanisa kubva nechihengechefu chekutodondokombidza ujaha kanyi. Right, chekumirire besha chiya. Vafana vazvinezvi vanobva nechipanga. Chisiri chokochekera mbudzipi mukisimusu. Kana kucheka makaka. Vanondoona kuti ndakabve Joni. Saka ndo pandaide kumbopa yambiro kune vanobva ngekubanza kuti aiwa hamunobva ngekubanze meuya nezvipanga. Mozodai moti aiwa ndodo kubaya muntu ndichona aiwa andizvopi. Pamunobva dangani zvine zveizwi zvino andizi asi kuti munyika yedu yatirini ndo pandaipa yambiro yekuti aiwa kune Jerry munomu zvinosungisa zvakanyanya. Zvakafanana nekuti tabveyo nemari dzedu makisimusi muya teidakara siyanei nemazera edu taakubata hwana hudodori. Kujerry tauya tiri kunakirwa ngemari yedu yatabva nayo Joni. Todhakwa mukadzi unotakwa ngokuti ticharangarire mapisisi atairya kana zvaitaibikirwe iyo. Wouya unono ukati garei pane dzimwe ndaa dzinodhanisa mani kuzwa kuti kwai wakazochaya mukadzi ngokuti wakashaisha kubika. Handidika. Muntu akashaisha kubika mukadzi wako ayo unombotobikawo wemene zuva. Kudaiwa zvematamu. Mira ndipo mukombidza recipe. Ngandimboita kudini zvinake. Ndaite Joni watogwinyisa rudo. Aiwa kuzoponda aiwa unosungwa. Ndo paida kuedza kureketa Jerry. Ndinobonga mukoma Willow Chips ngekuzwa kudaro ngoma dzenyu dzinobakombidza kuti zvemene dzinofundisa. Ingoma yekuti unenge weitamba yeirira asi kuti dzine zvadzinofundisa. Ndinobonga ngandimbosimudza ngoma ineyi inozwi Jerry. Temo wakaramba ndiwe kuti tirore vana tiri kuno. Nyangwe zvako ukauya uine mari ndeyako. Temo wakaramba ndokuti tidanane nevana tiri kuno. Unovira muchire mukomai. Unovira muchire kuno. Ndati vanokanda muchire kuno. Vanokanda kuchire kuno. Kuno vanokanda kuchire kuno. Nemboma dzinedewere garu. Nemboma dzinedewere garwe kuno. Nemboma dzinedewere garwe mukomai.
dzinedewere garwe nemboma dzinedewere garwe kuno dzinedewere garwe kuno yewo wengoma nanzelelayo wechenjera kuno hakuna mutemo wekupisana tiri kuno ende takanza tizofambi takapakata tiri kuno saka mapanga kogarawo masiya ikoko kwete kuno nyangwe mboma dzona dzogarosiya ikoko kwete kuno pera muchere ivanorara muchere kuno chinotonga ijere mukoma iwe utonga ijere mukoma yewo wengoma nanzelelayo echenjera iwe nanzelelayo wengoma iwe chenjera nanzelela chenjera iwe biweya iwe wengoma mukoma Willow Chips andinoda kumbozwawo inini kuti ngoma dzenyu idzi dzati dzaane mifananidzo here dzati dzaane mavidhios here right ngoma dzandiri kuita paalbum iri hadzina mavidhiyo akareba dzingori nemavidhiyo ayaya ekungokomba kungoti uri kuemba apa ngouwu kungoti ungoonekawo asi zvandiroda kuimbisa kumafanzi ngezvekuti kubvira paalbhamu rona iro ratiri kuzwa rakanzi nherera dzine vaberekiro nealbhamu iro randiri kutaura riri kuuya iri albhamu rakanzi nherera dzine vabereki titori mubishi kugadzira mavidhiyo aro akazara then tozochibatanidza nealbhamu iro kana razobuda rakune vanhu ndofunga ndokuti mumhanzi inase kutambirika zvakanaka ngokuti zvandinoona ini kana shuwiro yangu mumhanzi auzwiki ngevane nzee vega kuna vanhu vasina nzee asi vakangoona zvinobuda unokona kutozwa kupinda uri kuyaya ngenzee ngekuone zviri kuitika kuti okay katindozvirapo ndonda vanhu vari muno vari kudai nautokonawo kuchizotodaiwo soro kutopinda imwimwe munozwa ngekuona kubva pamifananidzo dzinedzi saka tinoda kuti titi kuzwa nekuona handiti saka ndinovimbisa mafanzi kuti aiwa rambai makatsigira rambai makandisimbisa mukaramba makandisimbisa ndine mavidhiyo andichada kugadzira emhando zvekuti kamusamba kandaida kuti tikagadzire zvamunoda sezvo ndii munosimbisa handinobonga ngekuzwa izvozvo mukoma Willow Chips wengoma nanzelelayo echenjera iwe nanzelelayo wengoma iwe chenjera nanzelela chenjera iwe biweya iwe wengoma ngoma jonzo vaibava chapa akuno udivani vaibava chapa iwe kuno zizi vaya vaibava chapa iwe kuno maini handikonde iwe ndiri kuno ndotya kundofira kujere mukoma ndotya kundofira kujere ndotya kundofira kujere kuno ndotya kundotongwa nejere chakunotongwa nejere mukoma kune mboma dzinedewere garwe nemboma dzinedewere garwe jere kunedewere garwe mukoma kunedewere garwe kune mboma dzinedewere garwe kuno vanoganda kujere kuno yewo wengoma nanzelelayo echenjera iwe nanzelelayo wengoma iwe chenjera ovira mujere kuno ndati vanoganda mujere kuno vanoganda kujere kuno ekuno vanoganda kujere kuno nemboma dzinedewere garwe nemboma dzinedewere garwe kuno nemboma dzinedewere garwe mukoma iwe dzinedewere garwe nemboma dzinedewere garwe kuno dzinedewere garwe kuno
The Muganga FM 106.8. Mukoma Willow Chips atinoda kumbozwawo amashoko enyu ekupeyisira. Ya mashoko angu ekupedzisira ndinobonga vari kunditsigira, ndinobonga vari munyika muno nevari kunze, nekuti mafanzi ndiri kutambira mafanzi ari kunzvimbo dzakasiyana siyana, ari kunyika dzakasiyana, vari kuramba vachitaiwa kudai waramba wachidaro nyangwe haho usati waita weashira chewiri, asi ndinobonga ngekuramba vachindisimbisa kwakadaro. Ndinobonga Mukoma Willow Chips anyamushita ngatina Mukoma Willow Chips mu studio. Ndinogonda kuti vatereri mwazvizwira haveidzireketera havega. Ngoma iri pachipezwi rangu ingoma inozwe ndinonyara kubva kuna Mukoma Willow Chips. Mwana ndina ndinoda